Hello, we welcome you again to another episode yema secrets nema confessions. Munandiregerera vanga vachisenda ma messages avo ndaitawo dambudziko rekuti foni yaitawo problem. I don't know kuti yaita sei. So I had to kuti ndenge ndichito uninstalla WhatsApp ndikaitangidza zvakare pa new one because yange yakutondipa ma problems. Saka ma message mamwe anenge achirasikei. So achingori akangonyora kuti waiting for the sender to send a message. So zvisinei ndichangozamawo kuti ndiverengewo mamwe aripo akwanisawo kunge achita sei achisvika. So ngatipinde hedu munyaya yedu yekutanga. Hai mukoma, please post for me chitupa kandai mubini chaimo. Ndiri mukadzi ane 28 years dzekuberekwa. Takaberekwa tiri 3, first born mukomana, second musikana, ini ndini last born. Ndakatorerawo sister yangu murume, iye zvino hama dzese hadzichade kunzwa nezvangu. Ndakamitiswa ndichitori kuchikoro chaiko, handina kuzoenderera mberi. Ndakabva ndatongogumira ipapo, ndainge ndiri form 2. Handina kuzoendererawo mberi nekuchikoro, ndakabva ndangogumirawo ipapo. Baba vemwana vakaramba mwana ichitori mimba chaiyo. So kumbawo kwedu baba na amai vangu havanawo kundidzingawo pamba nekuda kwekuti ndainge ndaitawo pamuviri. Vakati muzukuru vachachengeta since inini ndainge ndisingashande ndisingakwanisawo kuzomuriritira. Sisi vangu vakange vakaroorwa vachigarawo kuHarare nemurume wavo. Isusu tainge tichigarawo kumusha. Murume wasisi vangu aishandawo basa rainge riri nani zvokuti aikwanisawo kuchengetawo mhuri yake. Zvinhu zvakazoti zvotangawo kutiomerawo tichigara kumusha. Sisi vakati ndisiyewo mwana ndiuyewo ndigare nawo ndichitsvagawo basa. Sisi vanga vainewo vana vavo 2 vasikana. Ndakauya kuHarare, saka bamukuru munhu wekuti aifarira kutambawo neni chiramu zvekuti vaigara vakati sona neni nguva dziya sisi pavanenge vasipo. Mumwe musi ndokuzondibudirawo pachena kuti sisi venyu vakangondipawo vana vasikana chete. Hamugone here mainini kundiitirawo mwana mukomana. Bamukuru vangu is a very handsome guy, handidi kunyeba zvekutoti inini ndainge ndatotapirirwawo navo. Sister yangu kudhara yaigaro chema kuti nhai murume wokuitawo chipfambi pamberi pangu kudaro. Zvingava zvichikonzereswa nei? Murume wasisi wangu akazotangawo kutambawo neni zvainge zvisina kunaka. Rimwe zuvawo sisi vangu vaendawo kumeeting yemwana wechikoro. Bamukuru vainge vari kumba vachizivawo kuti sisi havapo. Vakanditi ndinge ndichitizawo kubasa kwandaishanda ndidzokewo kumba ndivaone. Mukoma, ndizivawo kuti ndakapindwa nei zuva iroro. Bamukuru vakatangawo kutambawo neni zvainge zvisinawo kunaka. Tikazosvikirawo pakusikawo bonde tiri tese. Kubvirawo zuva iroro tainge tava kutodanana nabamukuru zvainge zviri secret. Ndakabva ndatangawo kuvengawo mwana waamai vangu ndakuona kunge ndiye ainge ava kundishayisawo nguva nemurume wake. Fast forward, nhumbu yakazobata. Ndava ne4 months, sisi ndipo pavakazoziva kuti ndainge ndiine mimba. Vakabva vazodeedzawo vabereki kumushawo nedzimwe hama kuti vandifose kuti ndibudewo pachena kuti mimba yandaive nayo yainge iri yani, nekuti inini pachangu vachindibvunza ndainge ndatorambawo kutaura. Pamwe pacho bamukuru vaitondimirira vachinditi siyanai naye mwana, hapanawo zvaanoziva. But sisi vairamba vachingoramba vachiti munhu akatomboita mwana kudhara anofanira kutibudirawo pachena kuti zviri kufamba sei. Ndakazongotiwo at last ndaunganirwa nevanhu vachindipressurize vandiisawo pakona. Ndikazobudawo pachena kuti mimba yainge iri yababa mukuru. Ivo vainge vatangawo kunyara but hapanawo zvavaikwanisa kuita nekuti chokwadi chainge chatobudawo pachena. Murume akazobvunzwa kuti saka uri kuda kuti zvifambe sei, akazongotaura kuti anotida tiri tese, ari kudawo kutiisa pabarika. Ini ndanga ndisinawo problem yekuendawo pabarika hangu because murume ndanga ndagara ndichitomuda. Sisi vangu ndivo vakazongoramba vakatangawo kuchema vakati zvebarika vainge vasingazvigoni kunyanya neni inini munin'ina wavo. Dai kwanga kuri kuti mumwewo munhu vaigona kuzvimiririra. Sisi vangu vakabva vatongorongedza mabhegi avo. Vabereki vangu pavainge vava kutobuda navo vakabva vatoendawo navo vakadzokera vakanogara havo kumusha nevabereki. Pavainge vava kubuda amai nababa vakasiya vandiudza mashoko ekuti murume uyu wawada kutorera sisi vako handizive kuti uchagara nayewo sei, achakuchemedzawo newe zvekuti uchaona kuti haasi munhu ari right. Vakabva vatowedzeredza kuti iwewe nesu tabva tatodambura ukama ndopapererawo sarungano pano. Handinawo kuzvitorawo serious. Ndakangofunga kuti sevanhu vainge vakatsamwa vanongotaurawo anything. Ndakasara nemurume ava wangu ndiri ndega. Murume haana kumboita hanya nekunyengerera sisi kuti vange vachidzokawo. Rudo ndaipiwa ndichinzi mwana waunaye wawakatakurawo mudumbu ainowo kuti mwana mukomana.
and I will be happy paachanga achizobudawo mudumbu mako. Tikatotenga preparation nezvese zvainge zvichidiwa zvemwana womukomana. Ndakazoti ndasununguka manje mukoma. Mwana akabudawo ari musikana. Because pa that time izvi zvemasikani izvi zvainge zvisati zvanyanya kukosheswa. And I'm sure kuti kunyange muZimbabwe muno munguva yacho zvainge zvisatiwo zvavemo. Kusununguka kwandakaita mwana musikana, murume akaratidza kusafara nazvo. Love yake kwandiri yakabva yatatangawo kudzikira. Akutangawo kuitawo chipfambi chainge chiri pachena chena. Kutomubvunza kuti konei watangawo kudaro, akati you know the reason why. Zvinhu zvandainge ndakatarisirawo kuti zvichaitika hazvina kuzobudirira. Fast forward ndakazotangawo kuti ndichiisirawo mameseji vanhu vainge vari kumusha ndikuedzawo kuvafonera vainge vasingandidaire. Even mamessages angu vainge vasingapindure. Murume akazotanga kuita chipfambi chainge chiri pachena. I started regretting apa ndainge ndichiti ndikaitawo reach out kune vandaitiwo ndivo vabereki vangu vachakwanisawo kundinyaradza. Kama yakazongoti neni mwana ane 5 months. Murume dzimwe nguva ainge ava kusarara kumba, ava kutofonera magirlfriends, even mumba chaimo inini ndirimo. Pandakazobatwawo chirwere chepabonde, kubvunza murume aitondipindura rafu. Ndikazotanga kusarara naye nekudawo kwekuti ndainge ndava kutyawo kuzoigirwawo chirwere. Misodzi yangu yava kungogara iri pamatama, ndakungova munhu anorarama nemaregrets akawandisa. Ndakatombofunga zvekunyepedzera kuenda kumusha ndonoonawo mwana wangu firstborn iya yandainge ndasiya, asi painge pasingakwanisi kusvikika pamusha pacho. Zvekutoti vakapedzisira vatenga imbwa kuti wese anenge azosvika ari stranger dzaizomuruma. Nemurume takazosvika pakusiyana, ndava kugarawo kwangu ndega nemwana uyu wandiinaye wandakatosiya kumusha uku handitozivewo kuti nanhasi ari kuraramawo life yakaitawo sei. Ndokumbirawo maadvice enyu yekuti ndoitawo sei pakadai. Amai nababa vangu pavaitaura kuti tagura ukama vairevesa here? Ko uyo mwana wandakasiya anofungei chaizvo pamusoro peupenyu hwangu? I'm very confused. Handitozivewo kuti ndoitawo sei. Ndokumbirawo maadvice enyu. Ndinozviziva ndakatadza, but ndinokumbirawo mazano. Sisi handitozivewo kuti vakazodini. In fact, kubva zvabva hama dzese paya handina kana one wandakazombotaura naye. Ndisitorina kana munhu wandichatoitawo family. Even mamwe mafamily members anotondionawo sekunge munhu akapanduka. Vese kuedza kutaura navo vanongondipawo cold shoulder. Last week ndakatoudzwawo neimwe friend yangu inogarawo kumusha ikoko kuti baba vangu vakatomborwara zvekutopotsa vafa last month iyoyi yatabva. Hapanawo akambondiudzawo wekufamily. Wedu ndodiniwo nesituation yandapindana nayo. Vanhu zviri kuratidza kuti vakandikanselawo muupenyu hwavo. Tibatsire vahanzvadzi vedu avo. Tiende paimwe nyaya yedu inotevera. Mhoro yemukoma nemhuri yeZimbabwe. Chitupa mongoisawo pakachengetedzeka. Mozamaone pamunogona mukoma kungoverengawo nyaya yangu sezvairi. Inini nemurume wangu takaromba. Kuromba kwatakaita, takanopiwa mushonga watakanopiwa, tikaudzwa mhiko dzatinofanira kuita each and every day, nepagore, and also every after 2 years. Dzese idzi mhiko dzakatozvimiririra dzakatosiyana. Zvinoitwa nemurume wangu, vanhu vanongofungidzira kuti ane dhimoni rechihure oro haagutsikane nemudzimai mumwe chete, asi inini nemurume wangu tinotozivana patakatsika. Izvezvi murume wangu ane vana nevakadzi vanodarikawo 10, and pavana vese vaakaita 8 pari zvino kubvirawo gore ratakaromba, vese vari muvhu kutoshayika. No one from the outside knows kuti tine mushonga watiinawo, and hapana anozivawo mashandiro aunoita. Vakadzi vakawanda vanodanana nemurume wangu vanotovhaira kuti takazvibatira mhene vasingazive kuti tinenge titori pakuvashandisa. Izvezvi masmall house ainawo anotodarika 10. Chero yedu tichirarama tiri mumari, asi tine mhiko dzatinofanira kunge tichizadzisa. Pavana vese vanoitwa nemurume wangu kunze, ndipo patori nevamwe vana vanofanira kuzozadzikisa mhiko dzedu dzatinenge tichiita. And every lady that my man falls in love with atoriwo nechinangowo mukati meupenyu hwedu. Mushonga wedu une simba, une mutemo yawo, zvekuda ropa remwana kuti urambe uchishanda. Saka gore negore panofanira kurwara munhu 1 zviri serious. And this doesn't affect my family, kumhuri yekwangu kana kumhuri yekumurume.
asi uko kunenge kuchienda kunorarawo murume wangu, vana vake veikoko ndo vanoafektwa including vakadzi. Gore rekuti panorwara munhu zviri serious anotombochovha zvekutodarika kana 1 week munhu ari pacritical. We know kuti anozorwara zvinenge zviri critical gore rachona iroro anenge ari paposition iri bo. Kurwara kwaanenge achingoita kungori kungosvetwawo ropa kwaanenge aitwa, saka zvinozomusiya aine kumwe kurwara kusiri normal. Asi panguva yekuti takuda kuchekeresa panongorwara mwana zve2 minutes hazvimboende kana kure, ungori musoro kana mudumbu, mwana obva atoshayika. Ndiyo contract yacho yatakaita iyoyo mukoma. Kana tichitarisana mumaziso nemurume wangu pakazara vanhu tinenge tichitozivana. Zvese zvinenge zvichazotora nzvimbo tinenge takutoziva mastages azvo. Every 2 years sekubudisa kunoitawo macheso album rake panotowanikwa 1 mwana anosvikawo pakufa, ende mwana uyu anenge ari wekusaidi regirlfriend. This started 2008 tichiendawo kunoromba. Saka every after 2 years panowanikwa 1 mwana anofanira kufa. So far vana vafa vanosvika 8. Unomboda kunzwa tsitsi munhu kuti vana vari kungoshayika, asi kana nguva yachona ichinge yakwana hapana anogonawo kuzvidzivisa. Zvese zvinobva zvatongozviitawo zvega. Murume wangu anotomboda kubatikana nekuda kwekuti inini naye takangobereka vana vasikana chete, ende vamwe vaanozoitawo kunze vanenge vari vana vakomana. Tichinotora mushonga watakanotora neniwo ndakabva ndatodemburwawo mubereko. Vana ivavo vandakangozvara vakanzi ndivo vekupedzisira. Magirlfriends emurume wangu vanotofungidzira kuti inini handizvizive kuti variko, kuti murume wangu atori nevamwewo vakadzi vakawanda. Mumwe ndiye akatozombosvika pakundifonera achinditukirira achifungidzirawo kuti maybe ndichamudzorera. What they don't know is they are under my control. Dzimwe nguva ndinenge ndichitotaura nawo pafoni yemurume wangu ndichitopindirawo neni kuti baby sezvaanongoita, vasingazive kuti vari kutotaura nemukadzi mukuru wemusha. Pane kamwe nemhepo kaitombondidadira kaifunga kuti kakanaka zvisingaite kudarika vasikana vese vari pano panyika, not knowing kuti tiri kutoitawo mari naye. This girl akaitawo kamukaradi so, and aizviona kunge angel. Ngirozi kutombondituka paWhatsApp rimwe zuva achifunga kuti ndichamupindura zvinhu zvekudawo kuti ndinetsane naye, asi ndakatongomudzikamira. Ko ndaigozonetsana neclient yangu sei ndichiziva kuti munhu iye achandipinzirawo mari. Whatever my man does handione sekunge chihure, asi ndinoona kunge vakadzi vese vaanodanana navo imari kwandiri. Munhu atengerwa tunhu akuraramawo good life, then pamusoro pazvo akuda kupersonalize munhu wangu sewake. Back to my story mukoma. Inini nemurume tine vana 4 ende ndakatogumawo kuzvara. Pamhiko dzedu inini nemurume wangu hatichakwanisawo kurambana nekuti tikangodaro chete tinenge tatoputsawo imwe mhiko. Mhiko dzedu hadzimbonyanya kurwadza mukoma nekuti kungofa chete kunoitawo mwana wegirlfriend 1 tinenge tatozadzisawo 1. And mhepo yacho kana ichinge yava kuda kuuraya haiitewo zvekusarudzirwa, inosarudza wainenge ichida iyo. Mhiko dzacho dziri easy. Takaudzwa nen'anga yakatibatsira kuti kana pasinawo munhu for sacrifice, chikwambo chinotangawo kuzodyawo vana vedu chozopedzisirawo nesu isusu vabereki. Ndo pakatozouya idea ndichinge ndatoudzawo murume kuti kana uchinge wava kuitawo mukadzi, make sure kuti wese waunenge uchirara naye uchangomitisa. Ende ngaasazove 1 munhu wacho, nekutiwo kana vana vakazosvikawo pakupera vanenge vachidiwa nemasacrifices, nesuwo pedu panenge patiperera. Kana zvekuita vakadzi vakawanda zvainge zvagara zviri maari akatowanawo jackpot. All this that we are doing it for money. Ng'anga yakatipawo mushonga ichiti kana munhu akatadzawo kupawo ropa rake chikwambo chinozodyawo varidzi vacho. Ndo patakazovhurawo maziso tikati kana chikakwanisawo kuwanawo vamwe vanhu chinenge chatibatsira zvisingaite, nekuti apa anenge achidiwa mwana weropa remurume wangu. Chero murume wangu akamitisa vakadzi 100, chero vangu vana vari safe tichiita mari, I don't even care. I know it's so painful kuzvitaura, asi ndava munhu asingachatonzwe tsitsi nekuti ndiri kuziva pandiri kuwana napo raramo. Vana vangu vakangogarawo zvakanaka vakachengetedzwa, mari ichingouya, zvinhu zvichindifambira, I'm okay. Tine makombi, marori atori parodhi kutaura kuno, hapana kana motikari yakambofa. Handina kana musi wandakambochema nhamo mumba mangu kuenda kuma next doors ndichikumbirawo kubatsirwa.
kana hama yangu inozivawo ndichikumbira rubetsero. Kana paine mwana wegirlfriend yemurume wangu anenge afa, my man takes care of everything. Anotora mari then unobhadharawo zvinhu zvinenge zvichidiwa, coffin, food inenge ichazodyiwawo panhamo. Kana paine hama dzinenge dzichidawo kuuyawo kumariro nekuzodzokerawo kudzimbawo dzavo, he takes care of that. Obva atotendwa kunge munhu anenge atoita basa rihombe pasiri kuziva kuti isusu tisi tinenge tabenefita pazvinhu zvese izvozvo. Bedside yemhikowo dzacho, murume wangu haafaniri kuramba ari mumagood books negirlfriend kana kuti small house yake for more than 4 years. Because takaudzwa kuti 4 years dzikadarika achiri kuramba achinzwanana nekufambidzana nemunhu wani, zvinhu zvedu zvinotangawo kudonha. It's better hake aitewo care from a distance. So this thing forces my man kuti anga achimitisawo musikana waanenge achidanana naye nekukasika kutiwo pavanozosvikawo pakunetsana kana kurambana vange vaine 2 kana kuti 3 vana. It's not like anenge achingogara nevakadzi ava zvinenge zviri pamutemo mukoma. Anotoenda kunoroora otobvisa zvese zvinenge zvichitodiwa, zvekutoti vabereki vemukadzi iyeye vanotosara vachifara zvisingaite. Kuroora kwaanoita ndiko kutenga kwaanenge aitawo life yemwana ichazozvarwa nemukadzi iyeye. Kurambana kwaanozoita nemukadzi wacho anonge atomusiyirawo mhepo munyama yega yega. Saka mukurambana kwaanozoita negirlfriend anenge atovasiyirawo bad luck. Mwana anenge achizivikanwa kuti upenyu hwake huri shortened, then amai vacho vanenge vachizongosangana nejambwa rekutosemwa kana nevarume kana vakaedza kupinda murelationship, that relationship haigare. Mwana kana akachitadzawo kufa ari mudiki asi makore 30 haadariki, mushonga wacho unenge watomutora. The spirit iyoyo inenge yagarawo pamusikana anenge achidananawo nemurume wangu, inotomutendera kuti anga achiendawo kunobatsirwa. The moment yaanofunga kuda kuenda kunobatsirwa inenge yakatomugara, asi kana achinge ava kusvika panzvimbo yacho yekuti anga achibatsirwa inobva yatongosara yega panze kana kungozvidonhera munzira. Paunoitwa zvaunoitwa uri ikoko, kana uchinge wava kudzoka yekugara zvakare, ndinotoziva zvakawanda nekuti vamwe vevakadzi vacho vanozotangawo kuedza kutsvagawo rubatsiro kumachechi, kumasowe nekun'anga kuti vazvibatsire. Come to imagine kuti mhepo yaunenge wabva nayo kumba uchienda kunobatsirwa yobva yasarirawo munzira. Paunosvika kune munhu anenge achikubatsira hapana chaanomboona, but iwewe munhu ndiwo unenge uchiziva kuti une problem yaunenge uinayo. Chikwambo ichi kutoshandisa chinotoshandisa zvakanyanya vanhukadzi, but kwete zvekuti munhu anozorota achiitawo bonde. Mweya wacho unoshanda zvakadzikama zvokuti masainzi unogona kutadza kumaona. Hakuna kurota, hakuna mavisions, zvese zvinongoitikawo runyararire. Mweya uyu chaunenge uchingoda kukunzvengesawo nerombo rakanaka, zvoitawo kuti kusaiti kwedu kunge kuchipindawo mari. Hauna nguva yekuratidza munhu kuti une simba, chaunongoita kushanda murunyararire uchidyawo upenyu hwako iwewo usingazvizive. Munhu ozongosara achizvipawo mhosva asina kuziva paatori panenge patori nezvisinawo kujeka, zvinenge zvasiya zvagadzikwawo paari. On the outside life, vanhu vanofungidzira kuti inini nemurume wangu hatinyasowirirane zvakanaka. Nemurume wangu we talk about everything and everyone and our life is good. We are a team, tinototaura zvinhu zvese tichiseka tichifara, tichiziva kuti zvese zviri kufamba nekuti kana kuine rimawo pamberi pevanhu ndikowo kuitawo mari kwedu. Mari inotoda ropa kuti zvinhu zvifambe. Kana usitorina pfuti kana banga kana any other weapon, chinhu chaunotofanira kushandisa chikwambo. Kashoma kuti ugare uchiita zvinhu zvinoenderera kana usinawo zvinhu izvozvo. Chero pakaita munhu anozouya achinditaurira kuti murume wangu ipfambi azodini, handitomboite basa nazvo. Ndinongoti ndizvozvo, handitorina kana nguva yekuchinjana mashoko nevanhu. My last words kune vamwewo vasikana nevakadzi. They need to know kuti pamwe pacho mukadzi nemurume waanenge vachifungidzira kuti havanzwanane havawirirane vanenge vachitotaura nezvako vachiseka vari mumba mavo. I know a lot of women vanenge vachitorawo varume vedu vachifara, vobva vatanga kuzvitutumadza sekunge vanhu vakangwara zvisingaite, vasiri kuziva kuti vari kuzvipinzawo vega mumuteyo watinenge tavaisira. Ukaonawo first wife yemurume waunenge uchidanana naye asinganetsane newe, do the same, just keep a distance. Pamwe pacho vanhu you don't know munhu paanenge akatsika. Sorry mukoma, you know what,
After my husband and I tatangawo kubudirira, vanhu vakawanda vakatangawo kuuyawo kwatiri vachidawo kukumbirawo rubatsiro. People were coming with different problems, vachitiwo vana vavo vadzingirwawo mari dzechikoro, kurwarirwa, kuda kubatsirwawo nemarendi nemagroceries. Pavanhu vese vakauyawo kwatiri, hatina munhu watakamborambawo kubatsira. Nditori nehama neshamwari dzandakapawo mari nekutumidzira. Vamwe vachona vasinawo kuziva kuti hapanawo chakanaka chandainge ndichivaitira. Nekuti mari yese yatinobuditsawo mumba medu inotoendawo nemhepo yainenge iinayo. Munhu anozoigamuchira hapana chaanenge achiziva. Inotomutengera zvese zvaanenge achida, asi pane zvinenge zvatonamira paari. Mari yedu haina kuipa kana iri mumaoko edu. Painongobuda mumba medu ichienda kune vamwe vanhu, inoendawo yakatakura zvainenge yakatakura. Vakadzi vakawanda vakatotangirwawo mabhizinesis nemurume wangu. Panguva yavakazongosiyana chete, vachitiwo vanoenderera mberi nemabhizinesiwo avo, akazongosvikawo pakuparara. We can help people nemari yedu yatinenge tiinayo. We know that it will never last. Business rinoparara. Vese vanouya vachidawo rubatsiro, tinongoti no problem tichingovapawo mari. Tikasabatsirawo kana kupa, zvinhu zvedu zvinobva zvamira. Zvinozombondibata-bata nekundinzwisa tsitsi kuonawo vamwe vevanhu vatakambobatsira vave kutamburawo futi. Vamwe vanenge vachitoda kudzoka kwatiri kuti tivawedzerere imwe mari kana kuti tivatangirewo another different business, asi kunyara chaiko ndiko kunenge kwatovabata. Zvakaoma, kuita kudada neuroyi chaiko. Kana munhu achinge atoziva kuti ndozvaunenge uchimuitira zvinhu zvakadaika, ndo paanozotanga kuudza mashoko ekuti dai wafa, wozotangawo newe kubatikana, asi uyu ndo uroyi uri pachena chaiwo. Tell us your thoughts.